Ise maoko na baba. No, kiri aku nunggu sana nggak sih? Iro changamire vakatonga kare vari kumhepo nevari panyama remanaki ndorei ranhasi dare renyu rakuzarurwa changamire vari kumhepo ekari changamire iko machembere gerenyi raremanake aiwa manayanisa iye vavakidzani vakasingapirira muzoreredza nokomberedza ekari machembere Nyaya yeKANU yakakwirwa naDaniel Matarisi ari yetezvara ari kuti ndinoda pfuma yangu Matarisi mauya kudanira manyeshuro kuti muzodaniswa mukosa kuti mutaurirawo nyaya yenyamakwirira kuti yakamira sei pamusoro yechangamire pamusoro yemakurukota achangamire ininoizwa Daniel Matarisi ndinobva kubocha kwamarange ndiri pasi pamambo marange muvhireji rashe munyoro ndakauye kuno ndichive kurewe pfuma yehanzvadzi yangu anova Helen Matarisi mwana wakaroorwa muna 97 aine 13 years mukwasha wedu wakauya echingoti tisu tine mwana matsvakirai kuno akabva abvise masunguri muna 98 kubva ipapo haana kuzobvira adzoka baba akamuteera akauya kuHarare akatiza achagari muHarare akatiza baba akaite 3 days baba akazotsvakirwe mari yekudzokere kumusha akadzokera baba akasvikira pakufa muna 2014 pasina chati chataurwa nemukwasha tiri panhamo ipapo takadaidzire kuti akwasha ese tinozoite nyaradzo tinozokukumbirai kuti mese muzonga muripo iyena ega ndiye akangozvidza kubva atadze kuuya kuva kwazoenda mukoma muna 2017 ari kupasika kwamarange kumapostoro kobva ashaudha mukoma aina mai ake uyu pamberi peanhu azhinji papasika mukoma akasvika pakuti indazvitadzawo because akura akati indazvitadzawo ini ndaitiri kuzame kuti pachechi tiite zvechichechi saka akomana chichimboendaiwo ichirewo isusu tiri 2 amweni takatumwa nawo saka zvazodaro zviya ndakazomufonera tiri panhamo tikati haana kutouya futi panhamo mwamuona kazi raiti todini wainga uri musi wa 2 February ndopinda mufonera
akati no ndiri kukumbira kuti mumbotimirirawo mozouya. Ndobva tagara kubva tazofona muna April kubva ndati ndiri kuuyako kubva ati alright. Ndobva ndauya musi wa 15 April gore rino. Kubva ndataura naye tiri pamba pake ndikati ini ndatumwa ndichizi ndipiwe mombe yamai neyababa ndozvo ndiri kubepa apa iri mari 300 pamombe imwe. Kubva ati ndinochema-chemawo ndinogone kutsvagawo asi izvozvi zvandirachi handina mari. Tiri mukutaudzeni kudaro ikoko wakanditi no achimirai ndimbotsvaga. Kubva ndamire zvimazuva zvainga nditsvage zviyazvo ndikati achikutanga chindipe mari yangu yebhasi. Kubva andipe mari yangu yebhasi ndikati ndiichengeta iri muhomwe. Musi ndazouya takuti tichigadzise nyaya yedu iya wakabva atiza ndiripo pamba. Ndakubvunze twana turipo pamba paya ndakaza wai abuda pachindiri kuenda kwaSabhuku. Ini Sabhuku ndaisati ndamuziva. Ndakaenda koorasika kubva ndasvikire pana Sabhuku Chitengo. Sabhuku Chitengo akati handini uyu Sabhuku unogara kwaMbarara ndi Sabhuku Chinyemba. Ndobva ndadirect kubva ipapo ndakasangana naye zveshuwa ari kubva kwaSabhuku zuva ratopota. Ndobva ndadzokera naye kuna Sabhuku. Takazame kutaudzana naye ndikasvike pakuti ndichindipa because ndaude kuenda wakati ndinotengese zvinhu zvangu chitengesa zvinhu zvacho udini undipe kana undipe nditengese ndega zviwirai nezvindiri kuda ini. Akati chindimirai kusvika musi wa 1 June. Tobva tawira naye ipapo tiri pasi paSabhuku Chinyemba. Right, tadaro zviya ini ndakatsvaga pekugara kwandagara. Ndikati ndidzokere futi kwaMutare ndizotsvaga futi mari yekuye kunoko handichadini handichazvigona. Ndafunira ari kumbaka nditi chimira uri ikoko ndikagare pendaigara. Ndobva ndasvika musi wa 1 wasvika. Ndobva ndaende pamba pake around kuma9 ndobva ndasvika hapo. Ndobva ndabate foni ndobva ndamufonera akati muri kundifonera panyaya dzei muri pamba. Ndikati zuva reda usiku riziya ere kuti nhasi ndi 1 kazi munotondishungurudze pamba ndautende pamapurisa. Kobva ndatoti ndozvaya kutaura izvo. Ndobva ndateerawo kwekumapurisa akazi asati apanda. Kobva tafona tiri pamapurisa paipai. Kobva ati ndiri kumapurazi ndiri kuuya neipapo. Mhenoti wakazouya rini kumapurisa kana kuti hana. Tobva tazodzokera mumabva ndazozwa ndakufonerwa kuna Sabhuku manheru kuti munhu uya uchiuye kuno wakuno. Tichisvike kwakuya pakabva patanga kuite noise. Indobva ndaona ndika kuti kwetakwenda nenyaya iyi kai tichazogume pakuzotemana kana kuzorowana ngemaoko yozoite imwe mhosva. Inini zvangu regai ndikwidze nyaya imberi because mazwa ainga kufambe mune vanhu echitaura vanhu echiti ini ndiri chikomba chehanzvadzi yangu. Zvinenge zvakandibata kusvika pakuti kundizotarisa nemunhu tiri 2 togona kuzokuwadzana. Regai ndiendesewo nyaya yekudare tigonawo kugadziriswa. Uye inini pachangu ndabva ndaona futi kuti inyaya kwetiri kubva nayo nekwetiri kuenda ndicharerutse nyaya yekuti chindipe mombe idzo dziri mbiri handichazvigoni ndaude chuma changu chese because mangwana tizogona kutarisirana pane munhu. Ndo nyaya yangu zvakabara nyaya yokuti kana kuti kwete nyaya yekutangwa naitezera inonotirerana nayo here ikurova pfuma yehunga nyaya yekuti zuva rakauya shuwa kuti pfuma zvina kuti taura ndakuti nyaya yakataura mukuwirirana nayo here kana kuti kwete ndikuahungu kana kwete ya ihungu kuti pfuma shuwa asi pane zvinondopoka tanzwa vanhu yataurwa natizvarini yekuti vakasvika pakuuya kwamurimi vachinakurira pfuma yavo sekuziva kuti makange makuti vataura kuti mapurisa nakumapurisa chinyatsotitsanangurirawo kuti nemudzimai wenyinini anova hanzvadzi yake makabvisa chii zvamatabvuma inini kuti hongu chimbotitauraiwo tizwa kuti chiri kuita sei kuti mubvise pfuma yokupa vamataridze chii ini ndakaona tezvarawo ndakaona tezvarawo uya chokwadi pamba akanditi mukwasha ndatumwa pfuma yataamene zvakanaka baba hazvina kushata asi izvozvizvi handina pfuma da izvozvizvi maigona ungondipa wakanga wakadiki diki kuti ndokwanisa kumboita zvandomboita ita meti dzangu zvandomboita ita kana ndosvika nguva yekusvika nguva yati adamamwe kusvika pana Julai handogona kunga ndine zvandee ndaita zvaho hazvakanaka zvoitaiwoyo inini pana mari yebhasi handina handauyo ndibvunze izvozvo chitsvakira mari yebhasi
Zvakanaka baba. Asi tanga titori muroti kuuya baba zvitotaura izvo. Ndoti mudzimai nemari yandakatomboti batisa apa mbicha ndakabva kwasho. Ndoti titouyepo. Tatori muroti. Asi ndozvamatowa kudai zvakanaka. Muchitipoka nguwa yekare. Zvino ndine mari ndakazokumbira kumudzimai kuti tipoka mari kana ndombodai dai. Zvachitondipa mari yachiyo. Zvichiwosate zvara nangu dedero zvokundi. Pana pandina mari yacho. Ndanapo mwana wandapo ambotenga simba so. Ndogona kumutera kondodi. Zvwa ndakaenda ku. Ndikadzoka ndikati baba ndapo $20 ndo mari yandapo. Mwechi ati ndokupa. Zvikachitotsvaka kuti utengese pana pa mari yebhazi pa. Ahora ndokwazi kumupa matokayo maida. Utengeswa mari yebhazi yenyidi unokwana. Kazana unotohoma baya. Zvakanaka. Ndokwazi kuti zvino ndezvimazova zvishomanani. Vakazouya ini ndanga ndazofona namupomo. Ngati zvarauya kuno wati wauda mari. Ndozvavo ngangauya vari vangani. Ngati waya vari vega ngaiwa mari yepfuma yekungu 1. Ndauya vari 2 zvakanaka izvo. Saka aiwa takuti handingokuva. Ndataa zvakanaka. Asi mundashingiswa matoka yangu yanda ndasungondizwa patezva ndasunungura tambo. Akutofamba iwo akaziva kubva matoka ya atosungura tambo. Ndandoti matoka yangu watosunungura tambo wasikuti kupfuma yangu ngayo. Ngati aiwa. Ndezvara mari ndokupira kumusha. Ndopakatangira noise pa. Kasi kana daro kuti ita mapurisa, ndati mapurisa ndomira hapo zvitengesa zvinhu zvangu zvatokuda kuti zviita zvaito zvinhu ngaayo. Kana zvadaro ndoti kwa sabu kwa mira panditengesa zvinhu zvangu. Zvinhu zvakoma. Ndo pandangenda kwa sabu zvichiwa. Ndani kwa sabu ndotanga nyanga. Sabu kwakatano ndo wadaisa. Ndo ndani kwa wadaisa. Tashuka ninga buda waenda wakadai kwazi ndo kwa sabu kwachitengwa. Ndo kwa huyo huyo wadaenza soja kana. Zvakamira sei handimamira zvakaita. Saka mari transfer wacho wadikwa hapo. Ndikati nana papa $20 ndina asi vakazoti chaka chekutengesa ndiyo rero. Ndomanda kumatoka. Kasi achienda uno apa matoka acho mangani 2. Iwo wanga kuti 2020 ndandaona munhu ngaya 25. Kasi chingwa apa matoka acho tiwa ndi kochikope baya yaona. Aone mari kuti ndikuendesa. Zvakanaka. Saka tikanza manje pfuma yauri kwapa rero. Ndikandati muna July. Nanza aiwa July achapita. Zore kuti muna June. Autonyaya tamira takadaro. Andisaiziva kuti wakatomira mumasaidi. Umire zvomuna June zveshe. Ndozofona umusho. Kandomatira tazoita kumanza aiwa zvatakutaura zvinhu izvozvo hazviti. Iwo mukoma anobva azofona. Mwana asi ndozviri kwanza aiwa. Isati ndinombokutuma mangoma neyo. Vakatobva kuna chitari kuenda kuDarwin kudasa. Saka aiwa imi mari ngayo yekuno. Zvandakazoramba ndakatsika madziri kuti mari ngayo yekuno. Ndichataura tesoro ndo zvandanzwa. Sasa pesera mzao wa Junior wazosvika ndo pakaenda kusese. Ndatofuna wanda kuti nanzi. Takataura kuti chiko mungwasha muswani nguyo. Ngati zvei. Muswani ngapindoda zvei. Zikaza. Zvifuma totora ngati aiwa. Kana zvazvinwese ndakundo mapurisa. Kuti sasuda zvenwese. Ndo pandakakuya ndapamapurisa ndikasvika hapo. Kubva pfuri kwenda pandachenda. Ndifuna ndakazongoti batsiro ndingavona sei. Ndasada nisa. Ngezaindi pfuro pamambo. Unofana pamambo. Ndakakachichemuka ngani na basi nyaya kuti dotomba. Ngazachenda unoti masabu kwako akazisinya hiyo. Ngazipata kaita nyanya ati baba ndo kwakachinetsa. Ngezaindi chiti kusvika kumazvipiro ndine medza kudzanira kumwedzi yangu iyi. Ndakazopindura naona kuti kumazvipiro. Ahora ndabuda paya zvakanaka kutobuda muyomwe. Kasi ndipo pamba ndakagara pamba. Ndinoda sadza ndikudya asi ndoda muriwo. Ndiwizve. Ndikazaliwa zvizvo. Handingachaka pinda nakamwe ndakanyama. Fuma mwana kusina wazoenda umba kwanga wasvika ubata huku. Hatina kuira kubasa kusvika nda. Kupedza bata kwapana. Kuona sekuti mune zvakawanda zvinofanira. Asi vatizvara venyu nhasi uno vauya vachitaura nezvepfuma. Dai maedza kutaura nezvepfuma. Bate shoko. Right, ini shortcut. Ndikati bisweri kwakawanda. Mukoma wazondifonera kuti ndafonera kunani. Natesara mukoma wawa. Vakuru vanzi baba no. Ndikazi hanzi usapa mukoma naye mari. Mari ngayo kuno mabhuku ese ari kuno.
ndokuti mabhuku ese kuno mari yanaye kuno mpasa wakandifona musi wa2 mwedzi wech6 2023 nomusi wandifonera tezvara akazondifonera oyo tezvara ati futi ngoma andifonera futi ndozvaandiwesa vakagara kudhara kuti kubvunza kuti nenguva yakadii munyanzvadzi yavo hanguva yareba yawataura makore kuti aya makore mana kubva 1997 kusvika izvozvi kusvika izvozvo asi muno chokwadi here munobvumirana here kuti ndiye hanzvadzi yavo muchairo ndinobvumirana nawo munobvumirana nazvo kuti mudii hanzvadzi yadzimai saka imimi chatadzisa imimi kuti mungateererewo sehanzvadzi yavo vachiuya vachireva pfuma yavo chii nekuti imimi makutanga kuti taurira kuti rikumusha akunagoretaurwa pegorera kudhara izve anditi kwamakatadza imimi kuti muzive kuti ndikakumisa pfuma nhasi uno maimba kutevhara ari kukubvunza pfuma yake imimi makutaura muchiti izvozvo makutaura nyaya yekuti kumusha muimi ndimozera ava kuti kumusha kwavo vanozvifambisa sei makadii kunge makatsvagawo dombo renyu imimi matsvaga dombo renyu handiti ndiwo ramaiti aiwa chini handichitsvagawo dombo ravo vakauya zveshuwa zvekutaura kwavari kuitawo ndovandavapindura kuti ndikuya musi wakati ndakavapindura zveshuwa zvazosvikira kuti nhasi ana mukombo achata kuti uya nemari kumusha kuno mabhuku ese ari kumusha kuno ndopanda ndakamira shoko renyu kwangongoti atinge tichirinzwa ndanzwa muchitiri mudzimai wenyu makamona muna 97 26 years mudzimai izvozvo yafishu pa26 years nda kuti ndirimbe kuti gore rimwe nerimwe pa26 june akanga arimo izvozvo izvozvo ndinangari ko uyu june ngataurira kuti june wamazi ndimasora nezvakanasi pagore rechi26 anga anyanya kukosha chii june wa2023 hapapa kupindura nekunge ndabvunzwa ndopanda pazopepuka ndabvunzwa saka imimi pa26 years muina hanzvadzi vavo chiiwo chamungataurira chamakaendesa mabhuku ndo anotaura mubhuku manje ndomune zvakanyorwa zvakaiva katanzi uyai kuno mabhuku ari kuno natezvaro imimi zvamangabvisa hanzi kuzviziva zviri pabhuku natezvara venyu vati makabvisa zvakiraitocheni pane chimwe chamakazobvisa aiwa zviri mubhuku baba vangu ndinokudare hamusi mukuda kuedza kuratidza kuita tuhasha nokunogwirizira kusina musoro akabvisa pfuma ndimi ndizvozvo kuti pane zvakanyorwa izvozvo zvamuri zviri mubhuku tiudzei chimwe chete kana chiviri zvamakabvisa chazvandinopenora kuti zviri mubhuku anezvoti zvinhu zvaizvazvakataura kubvisa azvi zvakanyorwa mubhuku haunobvisa masungiro zviri mubhuku zvirimo haunobvisa chakati asi zvino zvai zviri mubhuku kwete zvamusina kubvisa zvamakabvisa imimi matsvakiro ano ndakabvisa tsvakirai kuno masungiro ndakabvisa makabvisa chipe masungiro mbudzi mbiri nezvimwewo zvangu bviswa machira akaenda machira asati aenda mombe katete yakaenda haisati aenda kuti makabvisa masungiro ano masungiro kwendinobvisa mbudzi mbiri hauna kuroora mwana wako kashamwari hazvotaura zvandakabvisa taura kuti iwe hauna kuroora mwana wako ukaroora mwana womunhu kana ari wako wamuroora iwewe ndiwoti zviwaonopa mutemo wako ava vane mutemo wako handitika kanoda kuti uroore zvine mutemo wako iwe unoroora mwana wako ndoke zvichitendera asi apo ukaroora wovanhu saka wavachajire kuti ndinobvisa mbudzi mbiri zvakana une vana vangani naye zvicha dai pasikufa kwavo ari vana 14
saka nevakashandi vapenyu vanga kumboti 7 8 asakutoziva samune 8 pamutemo zvinenge zvinzi pamwana mumwe charabviswa mumbe machitevana makabvisawo ngani hapana munhu akapa hapana chamakabvisa saka nhasi baba vakauya vachiti vakudo pfuma yavo tingati vatadza havana kumbotadza va havana kutadza saka muri kuvapari imwe yakatoenda nemukomana aenda makaenda nezuro kumusha izvari pamusangano wako chamumarangizvo zabva kuno kuita nezvimwe zvakadai imwe aishakatongotora vhiri ndikutera kana kuswera mangwana zvimwe zvandoterawo nazvo yakatukamira nayo mwana kaenda nayo mwana wenyimezi ndiari kunorora amai vake ari kunorora amai ake ari kunopa nalesa mai tikutaura kwakaitana mukomana mari yavo yekuno vakoma vauri kutaura nezvavava vakoma vavavera ndo mudumbu rimwe chete ndo vakoma wavo nokuti hamine sebenzi kana achinge vari ava vakadzi zvondo vanomirira pahanzvadzi iyo mudzimai wenyu munozviramba izvo handisi kuziziva asi ivo vacho vari kugondo vakati mari yavo yekuno nosarakati tienikuenda nei nokuti chakapa kuti pamwe vati muuye ikoko pamwe kudziwa kini pamunenge muchitaura nokuti kana achinge vakanga vashuma munhu imi mosvika mavatsanangudzira mashoko kuti pamwewo tezvavo nechikomba chimwana wavo hamuno kuti mashoko iwayo haana kukodzera pamurume munhu anenge mii ini mazuva kuti azi chikomba zvazodini handina chandakambotaura kana wani handina kutiwo wakazvidzwa kunani handina kana wani wedi sataikupindanapindana kuti zvara zvakanakana hasina kana problem nawo aiwa problem iripo azoita problem chinge makazofona kuti kune vava ndikini pfuma haisi ngaiuye kuno kunikini musha zvikati panga pasina ini problem saka makati panga pasina problem munenge musirikutaura zvazvinenge chikwadi zvanga zvaita kuti mazuva angautukana angasivakapinda kuti ivo vaitawo sokuti vanoti chakati dototengesa chakati izvozvo izvi kana chibage chitotombotengesawo chibage chako chombokawa ndokamura chikamutozaidinaidinai kana chibage chacho tokonotombokuchikowa tokuruza totengesa chimwe chacho sara ndizvo saka nhasi unowe nyaya iri mundani mamambo mambo ndiye adombo munokwanisa here kuti mwana wamakatuma kune mari mutadzoke nemari abhagare mudare kunei nokuti mambo ndova nyaya tinenge takutozwawo kudara kuti vanoti ridzo chazvimakuzwana kudara dare ndinorinoko asi handichazivi mani kuti yatomboendawo kumusha kwacho dzoka zvekuno aiwa dare ramunhu munyaya yamunhu hapana chakaipa ndinozwa matongero aina zvinenge zvaitwa nai vakambaa ndaenda kuzvibvunzo kuti inini akatezvaura kunogara muchionana kuonana kakawanda tinatangoonana ipo pakauya pakati asi pesava pavanga vachigara mazipa papi pavanga vachigara tomupaziba hazvinombosvikira mumaoko mangu wati kusvikire kune hanzvadzi yawe hamuna kumboita ufunge kuti ndichitasira hatina kukuedza kupindura asangapedza hamuna here nguva yamakambofunga kuti zvandawanawo chandawana ichi chega ndichitsvaga kuti zvaravangu ndivatsanangurire kuti ndivaudze kuenda akutuma kumwana takatatombotaura totozoda kuita kuti mari ndomusha asi vakati vanganira kuti basi mari ngaiuye pandii ndibodzoka zvakare nomuriravo ndanzwa kuti makatumira mari ndatiranzwa haana kusvike 300 makatumira mari 200 maiziva sei musina kuti makaisa maiziva sei kuendesa kupi yatakatangoendesa yamakaendesa izvo zvizvo handisa kawa takamupangu pandukuza kuti maiziva sei musina nokuti dzimwe dzeso mashoma vatikoti zvinoda yamusunguziva inamba yeimali yamakaendesa kupi yakaenda nemwana yakauya nemwana yakaenda nemwana vaisa 200 vasa 200 maiziva sei musina aiwa zvaisanyorwa zvekukwana tezvara handiti wakati ngauyokuno ndichanonyorwa iyoyo maiziva sei kuti makabhadhara 200 iwe musina nokuti zvimwe zvese panga muchitizvo hapana
yaenda iyi maiziva sei usina kuti yanowepo kuti yaenda takapa mukomana kuti anopa amai varipo here amai varipo garai zviri pabedi vakandiyana vamugere navo pedyo avo unovaziva ndovaziva yakaziva kwavagere apa unovaziva nemurume wangu murume wenyu nemugere mukuru chinyema baba vakuti vakaendesa mari yerura nemwana chokwadi here handitomboziva vanotombodzidza nditozviziva ndikuzviziva unono pane zvandingazivo here panyaya yerura nenyimbi kusvikabisa nezvetinoziva vakaenda nemukoshinodzidzisa mari yekuzisa ndichangobva kuurwa 98 simudzai kwembijana mai vanzwa vakaenda nemari 98 ndobva wakaenda nemari yekunondibvisira yekuzisa kuti ndinoda obva wazoendesa kuti masungiro vakutanga ndozvakaperera zvakaperera asi mugere zvinhu zvakanaka tinenge tichingotongwawana sabhuyo gogo vanenge vachitongoita zvavanoita ngavo kuti vanondisa nemhuri yekusapa chikafu mani usatope mhuri chikafu ndo hunde inenge iripo saka tinonge tichingotonga ndikaona sabhuyo ichingotoenzanisawo iyo baba handingapawanzi kugara zvakanaka pano komaibva yeuchidzawo here kuti baba ndofu unonge uchitopedza nguva nekuti havatotauri nyeri saka hatadzi yangu dzaingobvunza iyo yaingoti ndikuuyawo kujuly iyaya vakaenda havasvike iumba saka ndokuzosvika kuti havazopoteera nekuti vanenge uchinoti ndichaenda vakambotora imweni mari nengonovambiswa vachiti ndikuda kuenda nani havana kuzoendawo nani zvesho ndofunga 2016 havana kuenda nani saka vanozosvika pakunga wakuita hashasiwo ndiwanenge uchizokanganisa soti avangozvidzovawo mutauni muri vakani kwana mai baba vakadzi vavo 3 inini ndoona vangani ini ndazvara vana 14 nao asi varipo 8 ndine vakuru ovadiki vadiki varipo vazvara 11 varipo 8 vechitatu ndovandakara wenumber 2 vane 6 vari kumusha ini ndachida kuti ndibvunze enyu vakambarama kuti neeji yenyu nematauriro enyu handifunga kuti matauriro akanaka nokuti hamusi kutaura chokwadi ukuda kushandisa hasha ukuda kushandisa chikopokopo zvokutadza kutaura zvinhu zviri straight nekuti imimi kana muchiburitsa mari munhu mudzimai wenyu ati haana kuzviziva kuti kune mari yamakatumira ndombumira ipapo maona tezvara vauya masiya kutaura natezvara vatumwa maakufonera kuno uyoyo moda kukonzera confusion imi muine mwana wavaridzi mumba imi muchinamata futi handizivi kuti nokuti nyaya iripo chazoita kuti uyu mukomana auyoyo mushure mekunge baba vatizira ava matumira tsvakirai kuno makabva maragedza kuwana chamakaenda kuna tezvara wenyu kusvikira baba vafe musina chamaita ndosaka vakomana ava vakazotumwa vauye kwamuri. Number 2, tezvara wenyu hanzvadzi yemukadzi wenyu youya pamusha penyu yondogara kune imwe nzvimbo yamusina kana kumboita keya kuti tsana wangu vari kupi zvaadya nezvaadi kwamutare kuya kuno imi wamazvisiya izvozvo zviri kuratidza unhu hwenyu kuti pamberi pedare isu hatitarisire vanhu vakuru vakaita semuti munodaro dai manga muri vamwe maingotaura chokwadi chiripo chokuti ndiri kuzodai ndiri kuzodai ndiri kuzodai pano mataura kuti kune mari iri kubhuku
zvikazooneka pachena manje kuti uku kunongori netsvakirai kuno yamakatumira kune masungiro mbijana amakatumira asi apa manga muchitaura muchiti zviri kubhuku zviri kubhuku apa ndobva mataura zvakare muchiti ndakapa mwana $200. Ndikufunga kuti dai manga muri vanga manzwa zvataurwa nababa. Chiri kudiwa panapa ipfuma yavo ndo iri kudiwa kuti mupe tezvara pfuma wenyu muve nekuyanana tezvara wenyu. Munhu akuberekerai vana 14 zvokuti vakafa vapenyu isu tinongokuti munhu akabereka vana 14. Aiwa, isu nyaya tiri kuda tezvara vari kuda mari yavakwira havana kutaura zvinhu zvakawanda. Hamuna kupedza kuroora mungava natezvara wenyu ndo yatiri kuda kuti mutitaurire iwe kuti mari yakuroora unoiwana sei tepetezvara pfuma yake. Isu tisu tava nyaya vako. Aiwa zvazvina basa ndikutaura hunhu hwako. Iwo hunhu hwandiri kutaura. Asi pane nyaya yenu. Rega ichitaure chiti nyaya inonzi pfuma. Munhu anotarisira kuti akabereka mwana wake kusikana, mombe dzinouyawo mudanga muwana pfuma yake. Zvino nhau iripo ndeyekuti ndofunga kunoko vazhinji vanoziva tichitaura isu kuti tinoda tsere, hatiti ndizvo? Nokuti vakuru vaiziva kuti mudzimai wakaona asvika pakubereka vana 8 ndo patinoperera kuti tinoda 8 dzinotsika, hatiti ndizvo? Kurevera kuti mhuri yaanofanira kunge achibereka inosvika ipopo manhamba ekuma 8 ikoko. Zvino iyi yakaoma 14. Nyaya iripo ndeyekuti tezvara akauya atumwa achida pfuma. Zvino chimwe chandoda kumbobvunza zvangu natezvara ndechekuti tezvara matumwa muchida pfuma kumukwasha wenyu, masi kuona pfuma isi kubatika. Makazotumira shoko kuna vakutumai here kuti muchikwira dare? Ndinotenga ndakazviita izvozvo. Akanditumacho pana subject akatombofona ndakatokodza subject. Taurai chiri makatuma. Right, amai kumusha kuna vanzvadzi venyu vakuru variko? Ndo vakataura nasubject? Ndio vakataura kazi vakatondifona. Ndo vakataura nasubject? Ndio vakataura nasubject ndakazotaura kuti nawo wakati kuti wakati kana zvakuzvinetsa kana ine mutare mwomo unozofona mutaura nehama yako zvinondizvizvi. Vakambarani mati makatumira pfuma kumusha zvokuti munofanira kubhadhara rini? Ndifuna pakuti vamusangano vari vamusangano izvi. Saka pfuma iri kubhadhara rini kuna tezvara ari kumusha? Handidai kuti vachingoparara pamusanganiro. Uri kuparara rini? Vanoparara mani. Ndoparara kuwanika mani. Ndopavari kuenda nepfuma kuna tezvara. Saka mati makatumira 200. Imi muri kutarisira kuda chii kuna mukwasha wenyu? Ini ndakataurirwa ndichisimuke pamba ndakanzoenda kupe mombe yamai neyababa. Zvichirove kuti yaiga iri 600 mombe imwe, mabhuku acho ndinawo zvakanyorwa pasi. Saka ndo mari ndakasvika ndichitaura nemupambo zvindiri kutaura pano. Iye kobva atanga ake kuite mau yake kusvika mapedza. Saka isu zvatiri kuda ndezvekuti mukwasha wenyu maamunzwa matauriro ake ari kuti akatumira mari inoita 200 iri kuenda kunobhadharwa kumusha kuna wakoma wenyu. Dare rineri zvarakanakira harinyebero
vanoriziva vanhu. Hatidi munhu anotaura nhema. Kana mari yakaenda kuna tezvara vari kumusha inofanira kusvika hatindizvo mande ndiri mande kuswera mangwana. Saka isusu toda kunzwa kuti pa 3 days 4 days mari inoita 200 yasvika hatindizvo. Imi muchitaurirwa kuti mari yasvika yatambira kumusha nemukoma. Imwe mari musidzirwawo mari yamakanga makatuma inofanira kubviswa nomukwasha, yakufanira kubviswa mudare rinei. Zvino isusu tiri kuti mukwasha musi wa 24 munonzwa data ndozuva randoda kuti mudzoke muno mudare. Tanzwa kuti mari yasvika kuna Tezvara hatindizvo, mari yasvika kuvakoma wenyu. Saka nyaya iyo tiri kuida musi wa 24 patinge tine dare munofanira kuuya pano. Zvino nyaya iripo ndeyekuti mukwasha zvinosimbisa stereki kuti musvike nemudzimai wenyu mubereke mhuri yakadaro makabvisa itsvakirai kuno makabvisa tsvakirai kuno chechi nemasungiro. Mudzimai akakuberekera vana vese iva ndofunga ndambonzwa inini kuti panotoone mumwe mwana wakaroorwa wakatobvisirwa pfuma $25 yakabviswa. Tezvara anotaura kuti mudzimai $25 ndikapa 20 ndikapuwe $5. Ndakuti mimi kana muchitaura mutambarira makombo enyu right munouchira kana muchitaura kuna mama maakakutaura. Nyaya iripo ndeyekuti waroorerwa kai nevakwasha naye vakwasha vakakuroorera yanga before vakabvisa zvakadii. Mumweni wacho wakabvisa 180 right? pa 180 ndo panakabva ndoti iyi mari inge inobvisa mombe mai nekuti zvinhu zviri kunetsa. Inini musasa ndipa kana cent 2019 zvidanzi mukwasha akabvisa mukwasha mumwe wacho akabvisa akatanga akauya ne150 right? Mumwe wacho akauya ne300 mumwe wacho uyu ndiye akasiya zvakauya ne$30 warutaura. Hatiti murokodzo. Saka kureva kuti pamunenge muchitambira mari munenge muchitambira mumese kana murume wenyu. Tinenge tichisi Akambarana dare rino haridi kunyeberwa kana kutaura zvepamusoro. Nhau iripo ndeyekuti tiri kutarisira isusu kuti mupe Tezvara wenyu pfuma yaakareva. Saka isusu tiri kukuti munofanira kudzoka musi wa 24 200 yakaenda uku. Yes, but toda kuzonzwa kuti yakasvika yasvika pano patinozvida dzekupa judgment yedu yakakwana. Hatisi kukwanisa kuti mupe judgment manje asi ndikuti munozodzoka takuefema kuti 200 yadii yasvika yakarega kusvika iyoyo. Ndo patinenge taakuziva kuti tiri kutaura nemunhu akaita sei. Saka tokumbira kuti kudana musi wa 24.